Uyo. Bata neko, gara neko. Batai kamkomana ako imi ndati batai mbava. Batai mbava. Wangaifunga kuti iwo ngatize nini rewo. Unozeda kuti ninika, ndiri mupurisa mutemo, ndiri mukuru mapurisa nini. How come to you? You come to church, you steal people's shoes. Watumwa kai wewe. Ende katorika nhubu kakomanaka. Nyatsotsika emusoro baba. Nekuti kakapukunyuka apakapo. Kakatizaka. Kukawana kwacho kanogona kutonetsa chaiko. Tsika emusoro baba makarwe kanopukunyuka. Hakana wanichi kakarombopukunyuka kachena baba. Pana bakapa. Tosa inonzi grip manzwaka. Pana baka. Muchatrasuka zvenyu babudiki. Muri nhubu kai mimi. Mutori tororo chayo mimi. I'm dealing with a terrorist, right? Rora chono chenda uko. Wokuurwa wachienda kuchidzoka wachidai zvichidzoka. No baba. Inini zvandiri kuona kapa kamukomanaka. Katumwaka. Ngatikatakurei tiende nako kakune vabereki vacho ivavo vakatumaka. Chivindirudzi chekuti munhu anosvika pamasuo osvikoba bhutsu nemafoni zvevanhu. Apa kapa. Chikwama changu chakange kabaka. Ndo chikwama changu china ID yangu neighborhood watch committee. Sorry man. I mean kuti ndo chikwama changu chine ID yangu yecriminal investigation department. Iroro rato drama officer makarwe. Regai katitakure kakomanaka tiende nako kuvabereki vachonaka. Kachataura zvakanaka. Ana madzimai uko. Ndokumbirawo kamumwe chete auye netsvimbo ka. Tiri kuda kumbonogadzirisa nyika. Madzimai nemadzibaba makadii henyu? Hatina kusimba, ende hatisi kufara. Mwana wangu amapinda makaita kubatirana kudaro chirudzi ichocho. Chikaindiwai chamunondiitira ichocho pamba pangu panapa. Sorry ka mama. Tazongopinda kazve kumhanya ka. Aiwa, sorry amai. Inini zita rangu ka ndinonzi madzibaba Sibiniji. Ndokuzivai madzibaba. Ndati mwana wangu amapinda makaita kuhachika manga makamuhachikirei. Handizvide izvozvo muri kuzvinzwa ka? Handizvide. Baba. Regai nditaureka nemi ndimika munhu wechirume tiite men to men. Aiwa ba, ndisiye zvangu ini, meni kutodini kwacho. Haikona nditaura zvechisatanike papaumba pangu panapa. Taurai naadzimai wangu andosekiritari wangu. Ini nawo tiri nyama ibodzi manduwe. Saka zvimune muchida kutaura neni, nezvomuchataura nawo izvozvo ndizvozvo. Izvo wachataura zvese nezvawachasiya kutaura zvese zviri correct. Okay. Hatina zoretse panapa nditika. Muri kuona katororo akakaka. Kakriminari. Akakaka kanyanya isingaite kamhara patetese. Nunzira mutsimi kantu munye kemunhu. Takawana kachiba bhutsu dzvanhu pamasowe nemawallet awo. How can she still post on his wallets? How can she? Amai vangu nhuka imi. Muri kuti kudiko naimi officer imi. Mukati makanyatsokwana here mimi. Mwana wana anoita zvekuba yeye. Wangu mwana abate nonsense yakadaro yoyo manzwaka. Munopenga here mimi. Nai amai. Madii kudzika makatigadzirise mwana uyu. Kutadza kuri muvanaka. Tozviziva. Ende vana vedu avakava. Dzavanobata tisingaone kana kunzwaka. Aiwa, dzakawandisa. Inini wangu chaiye zvaanoita ndisipoka, handingambozvizivi. Mwana uyu kauyu, auya zveshuwa kapasowe rangu rineri kare mukurumbira iri. I'm sure kakuti kana nemiwo makatomboyawo patsime rayuri mukanwa ruponeso. Saka pavana vese vemunharaunda munomu wangu iyeye ndiyo amazoona akakodzera kuita mbavha manje. Imi madzibaba imi mukwane manzwa, mundikwanire. Imi amaimi, saka mimi muchirorera kamwanaka, ati ndima kakatumidza kana. Munhu wese angati basoreka, atakaona kachiba zvino. Apa kaba, kanga anonhonga wallet yangu ine ID dzangu dzokubasa. Munoda kuti ndigokonana na commissioner here imi. Nai vakomana, zvinozoitawo here izvozvozvo. Inga zvinogara kutaurwa wani kuti mugoni wepwereka ndiye asinayo. Inzwai kanhai amai katsukunya. Amai katsukunya kuita sei kwacho? Imi midhedhi muri kunyarara sei mwana achinzi aba? What kind of nonsense is this? Aiwa baka mune adzimai mbomire kupwita. Handiti mati mimi wanhu wawa. Zviriko here boys. Mumba muno mubaba ndiani? Bosi kamurume kakatodyiswa chako. Iwo mnharaunda kayo wakadyiswa iwo chipota nemadziro. Wakadya dzvinyi iwewe. Officer makarwe, hamusi makunyanya here apa. Tadii taita zvotafambira hedu tiendeka. You are right ipapapo. Apa kapa chakabaya chikatyokera. Panapa kapa handingambozore tichiwana chimumunda wenzungu. Karume kakadyiswa. Right, little boy. Taurira kamai wako zvawanga wachiita kumasoko. Tell him now, ndisati ndakukwappaidza nepama izvozvo. Fucking talk. Nai mama, nditaurere. Ndakutokwata ini. Taura hako mwanangu. Hapana kana chavanombokuita ava ndiri pano. Mama zvenyimika. Ona ikapedu pai. Ndachitobva hangu kunoweka metsi nemafesi angu ekumusoro kwaScott uko. Iwe mukomana iwe. Wanga uchibva kumetsi dzipi iwo dzanoita iwo. Taura tinzwa. Mathematics makuru wani. Baba. Apa kapa. Tiri kutoshanda nehardcore. Mirai nimbokasakadza netsvimbo kamfanaka. Mwana wani wamunoda kurova netsvimbo. Mukwane manzwaka. Musiyei kaataure. Inga kana mhondi yauraya inotonzi one innocent until proven guilty. Nai. Ona ikamomzi. Ndabva ndaita sei pedu pai. Ndanga chitodhoma hangu mafomula pai. Sin A over A equals to A. Sin B over B is equals to B. Sin C over C is equals to C. Yanga iri maangles kanda ndichita. Okay mwanangu. Ende wewe uchaita professor chai.
saka wabva wazoita sei? Saka ndodambudzira kune kanoti kaike kanopinda nemusango kanozobudikira nepamasowe. Handiti ndo shortcut here mama. Iwe, shortcut yekuenda kupi? Iwe ritumeni, taura chokwadi iwe wazvinzwaka, bhozika, ukaradza kutauraka, ndinokutwasura manje so, ukataura zvakanaka. Imi mudhara imi, munorova mwana wenyu amukagomera neni manzwaka. Inzwai mama zvenyimi. From nowhere, ndatozongona ndatsikwa musoro nemadharewo ayaya. Vakutonditi mbavha, kana vachiti ndaba zvinhu, ngavataure zvinhu zvacho zvandaba, zviri kupi zvinhu zvacho zvandaba. Zviri kupi zvinhu zvacho zvamuri kuti mwana wangu aba naimi? Ndinazvo muhomwe. Alright, saka umbo wekuti nini ndindaba uri kuupa apa. Zviriko here zvine mudhara? Saka mimi marume imi mandoona mwana wangu achidarika pamasowe makutoti kwai aba. Makutotungamidzana kuya kozara paumba pangu panapa svede. Musandinyangudzeba mazwa. Kumeso kwenyu kumbishi mimi wamupurisa. Budai pamba pangu panapa toni. Aiwa kababa, inzwai munzwika. What? Ndakutosuwa the whole police force yese nekupomera mwana wangu mhosva. Apa mamuzadza shena nekumutsika kwamanga makaita. Handiti muri kuonaka. Munonditengera sipo yekuwacha here mimi? Makambonditengera kana 1 bar zvaro reilangeni. Budai mba mangu tuone. Budai. Hakateereri steriki kampani haka. Muri kutorera mbavha hombe ipapapa. Havasi vakadaro. Manje ka. Kane karoba chimombe. Ndo matengero yakadaro ana chidhumo iwaya. You are very foolish. Makadyiswa imi baba mimi. Apa kapa, wona karume kachona, karume ndende. Nonorutsiswa uko. Handi mazi baba. Endai imi, mazirume makuru asinganyari. Budai mbuno mutoni. Budai. Ya ndaira dhama. Nakangushunzwama. Ndiri kukadzo tifu kokoi. Yes sir, my elders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo kondo shiri yehondo. Hatikechemeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timuka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndiri kutongochemawo nesapoti yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu pai makanoshare mavhidhiyosi kapafacebook timu rangu. Makanoona kamaadvert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare ndokuti mavhidhiyosi edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka. Ndokuti ndione